akapaisirwa mvura achinongedzwa tsvimbo hapana chabuda kwaari. Baba wacho wakadeketera ese vanhu vaiti ndakaurayiwa uchideketera kana uri wenhingi buda kana uri weEzron buda kana uri weElton buda kana uri asi hapana wadii hapana wabuda. Chiremba azoti dambudziko riripo ngerekuti musha mwenyu mune zvakaitwa ngevakuru, musha mwenyu mune ngozi irimo inoda kugadzirwa. Ndo mashoko atadzoka nawo mama. Tete wangu wazoenda pana chiremba akati, chiremba mwana wangu une uro here? Zvikazi handina kuzviona, ndaona ruvengo chete, kuda kuenganisa chete, hapana mweya uri pane mwana. Sorry mama. Pane zvandikufungira zvasirirwa patasangana nachiremba. Chiremba zvatasvika achitaura ndazwa zvinhu zvitatu. Ataura nhau yengozi, akataura nhau yemweya ndingati mweya weuvhimi zvepasi chigare, akataura nhau yedu hedu kubata kwatakaita wararami vari kurarama mukati memusha wangu. Pazomutsvitsa iye pakuti ugarai pasi mundidaidzi ndite zvekuya kumba, ngekuti panapa yanyu ndinoda kuti uye kumba kwenyu. Fura kubva yatitonaye maamuripo. Ndo zvandazwa zvikuru izvozvo. Kana kukuzi mune nhau yekubata patiri kurarama pari nhasi, zviripo zvekubata, asi handisiziva ndiani. Ini handitoziva. Ini chandangofunga chati chekuti andika izvi zvinoita sei mabva pane 1 handisi dai kuti paine umwe futi ka maiwo maita futi umwe futi moonzwa futi kuti zviri sei handisi. Then inini because nyaya yangu yanga iri kuti shawini pane chiripo here, pane nyaya hombe kuti pane chiripo here pane mukomana kana kuti hapana. Ndo zvandandonyada verification iyo. Nyaya yeshawi iyi zvataura chiremba handifuni ndakanganisa kubvwa. Chiremba ati iye wari pasi wakatsama, asi uyu une nhau yekudonha achitauriswa newafi. Ndokutaura kwaaita. Tichitotanga ndozvaita kuti nhau yekudonha donha vanhu vachitauriswa newafi. Pataja murume wataona wataona kuti gondo ikusunga pakati pemushauri ndio iri kuonesa zvese izvi zvekuti munokumhana unoda wamupuma mutoro asi pamupenyu. Hondo iyoyi iri pakati pemushauri ndiye yakagadziriswa iye kuita kuti zvisazouye kuti kumana kwamukuita ndo zvinokonesa izvi zvinopinde futi mumanyaya dzakawanda ndizvotaurwa apa ndizvotaurwa ini nokuti uyu mukomana wakuzwai kudirwa kubva kare ndabva takaenda pachigodoro tikaita function takata ipopo munin'ina wangu uyu wakabva wakandodaidza panze aziwe uya pano vakabuda panze zvisa zvakuita zvekubudirwa bai zvazi iwewe mukadzi wako ati muchenesi pamusha mwedu iwewe muchenesi mumamwedu sese mumushamwe sese zvazi mukadzi wako iwewe unozwa kaurayiwa eutoziva muzukuru wedu isusu eutoziva munhu wakafa wakaoneka akafa pawatsoma isu tinogara unomboti ipapo todati mukati mechisheukudwa mhanya mukadzi wakashopedu padomo saka vanhu vangofunga kuti zitati wakashopu pamwe tisadini tisauraya mukadzi wako wachibvaita indani kuSouth Africa zvazi ndikati iwo munombowe nazvo zvizvo zvazi iwo usanharo bangoti wangosiwoba iwo wangoSouth Africa isina zvinhu kuSouth Africa uyirapo zvazi iwo une nawo rwakuzi futi wakatsika munhu South Africa akatiza nefakt ndakatsika pari munhu aine zvazi wakakatozika kutaura iwo unoramba ndiyo nhaura futi yanga kuti mwana uyu ndiye anga kuti wanaya kukazi wakatsika munhu kuSouth Africa munhu wacho inanamuzaona kuti exit kuSouth Africa kutsika munhu ndio nyaya. Saka kupuma kukwakarwa kuripo kare
Saka right now ndatawapo chicho hausidzidzikana ndizvo. Vanofunga kuti mukadzi wangu ndiye ukonzeresa mutani pamba. Mesika, munotaura kuti mese mazuva zvakasiyana. Ende utofuwa hamuzi anditi. Tinozwa zvakasiyana. Zvandazwa mavhizwa. Mabvunza here. Mazuva zvakasiyana. Ndozvikunetsa imini ndozvandazwa zvese zvatatoa. Inini ndinoitwa Samson. Ndinobva kuManimani kuKhoka. Ndiri ndakamira samai waite uyu handazi. Ende ndakauya kuruku nesoko iro riri kutaurwa. Anditaitaura kuti asekuru kuda kufunda. Saka nyaya iri kuenda kudare pachifuta. Uya uzwo zviri kudini kuitika kuno. Right. Ini ndauya ndakamira samai asi panze apo nyanga yatanga kutaura nyaya yekuti ndiri kuona muchifamba mafamba makasiyana kufamba kuuya asi zvamafamba makasiyana muri kutokorerana kusawirirana hapane tikati pane kupana so inyanga ikati right ndiri kuona mukati memhatso yeimimi vana baba yenyu muine ngozi irimo 2 kune chimaisiri chiri kubvawo chiri chaimukanana baba venyu chinova chiricho chaibudirire pane mukomana ndisikarezvi ndomasoyanga inobva kuti vanhu ari vochoti mumba mune mweya urimo mhepo irimo ngozi irimo yakaitwa naakuru venyu edo kugadzirisa. Saka zvinodiwepo ndezviri kuchiti isisi nyanga munotidana imimi ana mushanga ndouya ndomuka nokuti uyu nhasi watadza kumuka panapa nekuda kuti mudzimu yenyu yakatsanga nekuti kubva kwamwaite hamunga makabatana makati havakadai saka ndosira ipapo Matichine kuyekwa muruta uye here vakasauya. Sorry, nyaya iyi pamba pedu pano tomboda kuiwa nekuti zvikuitika apo ndambozva zvichisanaangurwa kuti pari kuzi panofamba zvinhu for sure izvo zvechokwadi usikazviziya atozviziya ake nokuti anenge asikagaripo isu togarapo ukatosiya waroora wabva kuroorwa anopatisa asi hatisi kutananga munhu tototadzawo kuziva kuti chii totongofamba semhuri yedu tese tizwe kuti hazvirunyaya kuti zvidai pamba zvii nditoriwo neshungu yekuti sababa ndione kuti tichafa tichisiya vanavo tisina kuziva chokwadi mangwana zvinonetsa izvi tingangwara kutaura tingadiba tazvigadzirisi chii zvinotinetsa ngekuti ticharamba tiinavo nhau itoripoka inhau yekuti titaure tichiziva chamangwana ngekuti isu takura tisiyire vana nhaka yavo yakatonaka mukanati ndikatofa inini ndikototi hapasina nyaya saka isusu titomboripo nguva ino totofanirwa kuti tiite zvinhu zvedu tichiziva kuti vana vedu vanosara vaine dambudziko rakamira sei. Saka imi muronga munoita zvemushaveni kana mati mauye mudaidza munhu wouya kana mati mumbotsvaga munhu wouya kuti uita wangani mudaidza munhu akupinda mumusha makuva kuti mukuita sei pane zviri separated naye Musadzokerere zviro zvakasiyana nezviro. Ndakamira pana kudai ndibaba mwana uyu yandazama handitokoni kutaura kwazvo kuti zviri kutaura baba munyanyangwana ichokwadi zvekumba kwavo. Uyu mwana wanese mwoyo nini ndiri baba vacho enjodzi yangu ndarwadziwa kuti mwana akurara panze madhoo akapwanywa nekuti muroyi. Ndikati wakabve kumba kwedu hatina kuzvizwa ndowarume wacho pakabereke mwana ndo panosvike nyaya umwe wakazvionera hake ikweyo
Saka ndasimuka tiine shungu dzokuti uyu wakauonepi. Saka ndafara pazwi aiwa zviro zvemumusha kusanganisa kwetiyo zviriyo. Aya anoda kugadzire musha wawo. Usiri ingudi nemwana wanese mwoyo. Mwana wanese mwoyo chaakapomwa uroyi ndo hwandipatidza. Echiponerwa nedhoo kuti rode kutore zvidhuma. Ndarwadziwa. Mambo ndarwadziwa ngemwana wangu. Wazwi muroyi asikarowi. Nekuti paanogadzire izvi isusu ekwachimhanda tinonga tisipo. Kana uyu unonga asipo zviro zvawo. Shuwa zvadazi kwaikwaya nechimaisiri. Inini kuzwa mwana kuti aina kuzwi ingozi. Yazi ndiana baba mukuru wawo akashaya aine midzimu yawo. Yanga anayo inode kugadzirwa ngeava. Saka andichazivi kuti toita sei nemwana uyu wakapwanyirwe madhoo uri panze. Ndakambati uri baba babakadzi Israeli babakadzi. Hatingati mwana wacho wazi waakireva. Tati for now anzi haana chii haana chipono. Tinokwanisa kutsvaga fumo wechingani wechitu handisika womudii futi womukiriya futi then takuziva kuti mwana hatisi apumwa zvinhu zvasingadii then ndiadaro manje taakuchitangira ipapo kuti nezvo maita kupumwa mukasina mhosva ndaakuma ndizvo zvobamukadzi tinofamba nayo nyaya yacho bichana. Saka tingati ngezvarini zvekuti ifambiwe nayo nokuti petinobva kure. Ndosaka iyoyo mhakuti manje munokwanisa kutaura newakwasha wema kuti wakwasha ukugara pagidhiti padhuze nepene zvinoita padhuze kuti munge muri chii muri inomamagoti nyaya Zvakanaka zvabatsiri. Taurai munotaura newakwambo Kwangu kuti zviite nekuti tinobve kure tichada kutitsvakire mari dzemabhazi. Basa ravo chete. Right, get it, Andy. Hold the dollars of it. Right,